Da kutendai muri Zimbabwe nekuramba muinesu nguva dzose. Pano paSaint TV basa chienda mberi. Aiwa ndichida kutenda zvakanyanya vasaura vedu veFit and Go avo vanoramba vachititsigira, vanoramba vachitigadzira motikari kuitira kuti kufamba kwedu kuve nyore. So vanenge vachida kugadzirawo suspension yemotikari makasununguka kubata veFit and Go panhamba dziri pascreen. Pari zvino ndakagara naJatiwero matemai adiri veNaizaBoom. Aiwa ava vakandoo vane chimuti zvamai manje ndo vari kupisa panyaya dzeComedy. But pazuva ranhasi tine nyaya isiri kunyanyofadza yatoda kuti tinge tinotaura nawo. Matemai makasimba here? Kusimba chako munyama takasimba mbichana endawa futi mbichana pane zvinetswa zvirongonetsa mukushanda mumabasa munonetsa. So chekutanga muri yeZimbabwe kune vasingaziye zita raJatiwero riri pachitupa matemai. Vanhu vanongoziva kuti Jatiwero matemai brand name adini. But riri pachitupa chairo anombonzi Jatiwero anonzani? Jatiwero mukomana anonzi Terence Chirinda. Anobva pawedza apa ndopamusha apa. Alright. Aiwa. Ndofunga makumuziva nditerenzi zvagare Chirinda nditi. So vari mukanya zvekare amatemai ndezvekubasa. Ndimukanya vana makwira miti. Makwira. Aiwa. Ndofunga makunazoziva mukadawo wadana nemutupo chaiyo ndemakwira miti anditi. So nhasi tauya panapa kuti tizombokurukura nyaya yatanzwa kuti iri kunetsa kumabasa enyu uku kwamuri kushanda kuNaizaBoom. Mungada kutizivisa kuti imimi makatanga kushanda kuNaizaBoom rini uye zvanga zvakamira sei muchitanga basa iri? Nyaya iripo yakamira yakadai nekuti matangira atakaita kuNaizaBoom ndofunga iko zvino ragore rechi9 kana kuti 10. Takatanga kushanda zvakadai, so takatanga tisina YouTube account. Takatanga tichitoita zvekubhena madhisk iwo ndindaitumwa nawo kuMbare chinopa wakomana vanobhena vai kuti madhisk aitese aspread mune vanhu. Takadaro takaita movie inonzi Gangster Forest, vazhinji ndofunga wana kuriona, vataita mavanga erudo. Ndopatikazoita rimwe so ndakutokanganwa ngazita kacho because mazita acho aita se makore afamba. Then tabva ipapo ndopatikanoita rinonzi Netsai kuBeatrice uko kwatikafamba netsoka kubva kuchitungwiza kuenda kuBeatrice ikoko nekunodzoka futi. Patime iyoyo tichina matsanga anga achiripo, but ini ndakafamba netsoka, inini Naiza Solo anga aripo naJedza, takafamba netsoka kuenda nekudzoka. Chikafu chaicho chekudya ikoko chaitonetsa, taitokumbira vanhu ikoko toona mafuta apera chita kuti zvinhu zviende kumberi. Izvo zvandiri kutaura chero mukabvunza ani nani anokuudzai. Tadaro izvi takadzoka ndobva taita klasi yemadofu. Klasi yemadofu iyi taita tasina YouTube account. Patatombofunga kupa umwe anga ane channel so ndobva pazocreatwa YouTube account yedu. Isu hapana chataiziva. Takatozobatsirwa nomurume anonzi Gurundoro. Ndiye akatibatsira pakutanga kusvika process yacho yekugadzira YouTube account zvese zvaita se zvapera. Ndiye taifamba naye, kwete taifamba nemota kana kuti taifamba netsoka chiita zvinhu izvozvo. Chimwe chinhu ndechekuti taiswera kushuti kumayambara kwatoti kwasekuru, kukatatsa mavhidhiyo edu mazhinji ndokwatomaitira. Taiswera nenzara, taidya maputi. Munhu aiti akatenga maputi tese taikwana maputi tomwa mvura. Handiti zvidaro zvichita sei zvikuru padhenja ipo waitoti ukabuda vanhu vandaigara nawo inini kana wanga wakaoma zvekutodaro, waitoti ukatobuda wakunodzoka waitanga kufunga kuti right ndakuenda padheni ndonosvika ndichiti apa ndabuda chii ndikuenda kushuti. Handimubanzwisisa. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti takura tafamba YouTube account yedu yanga yaita sei yakubhadhara, yatanga kubhadhara. Matsanga anga achiripo time iyoyo. Yakanotanga unobhadhara matsanga achida kuno madhezi akabva ati ini ndaakusiya ane zvanga aonawo. Asi muonero wakaita wazvina kuti asi maybe achazonyatsotaura mubudiro wakaita anhu anyazojekesa kuti zvinhu zvakafamba sei.
tada YouTube yako bataronga tikati aiyo isusu tichange tichiita pamari nechi change tichiyana zvakaita so kambani iri ndandasiya iri registered NaizaBoom. Inini nditoro director mumadirectors vakambani iyoyo. Tipane 3 madirectors, ndiro wechi3 pamadirectors NaizaBoom. Andimukunzwa. Vamwe tu ndanani? Ndi Naiza wacho Michael Machiona na Daf. Ndo madirectors yo. Saka zvadarezvi takaronga tikati isusu tichange tichifamba so tipana na mari dzedu zvakadai tichashanda so tichiudzana kuti pane pakanganisika tichiudzana. Ende chimwe chirwadza ndechekuti isusu nekushanda kwataita makore atashanda hatina chinhu chinonzi office. Nofunga munoziva pamunochitungisa hatina chinhu chinonzi office. Ande isusu tichitoita kufambira vanhu chero vada kuitirwa basa tovafambira isusu kwavari kuti vaitirwa basa ande kusarongeka ikoko. Ande ndo chimwe chinhu ichocho. Saka tadare zvinhu zvaimboita zvichitaka kufamba zvakazongonotena kudaro zvinhu zvakatakadinini pandiri pandakatanga usasamuro. Ande ndichisasamurwa mbichana ndingoti ndikabuda ndikaendawo chero kumafaro kwandaenda pano mapicha anongofamba musocial media yatonyaya unza mamona angari kwakati Naiza haadi munhu anososha nevamwe. Anditi haadi vanhu vanososha nevamwe. Ndo chimwe chinhu ichocho. Haadi kuti isusu tiende kunoshandawo nevamwe vanoitawo zveacting kangava mamusicians stuff. Izvozvo hazvidi. Asi tichimiri honze isusu pachapera mwedzi ndo patinopiwa mari. Tikashayawo advert pakati apo unongositorina mari wozoona mari kupera kwemwedzi ofichi mari yacho is nothing inzungu. Ndandimodi unyepera inezvi ndito nechikwere chaRand Road. Noti pakavhurwa chikoro mwana wangu aitofanira kutobhadhira mari yechikoro nechi ndakaendesa mari ikoko yakatoshota futi ndikakwereta vanhu kuti mari dzodziite se ndikasara ndine gomba kuna Land Road. Andimazviona. Saka zvinhu zvokuti ini pachichangu zvandibata kuti nemushandiro wandiri kuita nezita randinaro zvinhu zvangu hazvi kufamba zvakanaka. Mota chaindinayo but mota inoda fuel, inoda kugadzirwa, inoda matire. Anditi izvezvi handisi kukwanisa kufamba nemota yeyo. Mukada kuvhunza vanhu masitiri ndanzwa nokufamba nekombi. Andimubvanzo. Saka zvinhu zvokuti zvikundirwadza zvasvikakundirwadza zvokuti inini NaizaBoom ndaakumboisiya. Zvingarwadze vateereri vanotsigira NaizaBoom kana kudii asi handisina decision, handisina option. Kugara kunenge kuri nani nekuti kushanda chaiko tikushanda but kana nchipiwa mari inini isingadarika $100. Masalari akambomira seiko because tombobvunza kwamuri sadirect salary muri kuti yanga isingasvike $100 iyi yanga yaiwanzouya iri mari mune fixed amount here kana kuti pakutanga zvangu zvine mari yanga iri because mari payaipinda pakutanga yaipinda iri shoma. Taitozvinzwisa kuti ukapiwawo kana $80 kana chii utozvinzwisa kuti mari ishoma noti ipapo taitozoti mari ikauya yaiswa patebhuru mari yauya ndeiyi mari yatatora ndeiyi mari sita aripo but nekufamba kwenguva manje mari sisi hatichatombozwa kuti mari yacho inenge ichipinda zvakaita sei iri kutorwa sei nokuti kana munhu achipiwa mari sepatiri panapa tinopirwa mari umwe neumwe kuseri kutange uri kupiwa mbanje zvinotyisa kubata. Ani unongodedzerwa chero pawasanganawo kana mutoireti wopirwa imomo ichiburiswa mhomo ichibonozobhedha unoona kuti hapana chinhu. Saka isusu inini nekudawo basa nekuziva kuti ndakabva uku ndichienda uku handiti mukatarisa kuti nezvichanewo yabooster handiti haingobooster isina kushandwa. Zvinenge zvitoshandwa mukatarisa ichiumburuka tichiita sei tichidii tichitosiyawo zvimwe zvatichifanira kuita mukati momu tiri kugadzira basa nembiri zvese kuti zviendese tirarame upenyu hwakanaka but kana zvasvika papoindi iyi haangosenda anibodi kunyepera hazvisi kufadza nokuti nezvatombozwa kuti bank statement yakutobutsa hatitozive kuti mari yacho iri kusvika mari but moona kuti problem yaitika manje kuti zvinhu zvizotriga. Tane project yemota nofunga munoiziva yakatanga last year kwakatengwa motikari dzinosvika 5 4 patengwa mota dzinosvika 4 taiziva kuti chero ukapiwa $50 pabuda motikari hatina problem. Then takanosvika muna December but anoti January paparwa mama projects akaitwa
iwo aingoitwa chinyararire tisiri kuzitoziva kuti maproject ari kupi. Ndakatombofonderwa nasomeone nditori kuzumbo zvikanzi uri kushuti here muno kuna December. Ndikati kushuti ndikati kushuti kupi nditori kuzumbo. Ndatofunga kuti uri kushuti ndikanzi vanhu vari mukembi kutaura kunoku. Handiti kutoziva kuti vanhu vari kuzoenda kukembi sei kunodiwa mari. Handiti zvafanira mutauni muno kunochidiwa mari yakawanda kuti muite mukwanise kushuta zvinhu zvenyu pamune muri chikafu nechii. But munhu anongotora vanhu vari kufunga kutora navo otoenda imamuudzwa hapasina kubatana, communication hapasina. But mimi wose madirector mamusingaziviswi here mashoots anenge achiitika. Ndingada kuudza chibaba munogona kufunga kuti pane zvimwe zvinhu kana kuti chika inini kuudzwa chaiko kunzi shoot tira kuronga soka zvakapedzisira kudhara karesa zvokuti taigara pasi toronga kuti tira kuita movie rakati handiti totoudzwa marose. But ndikada kuudzai pakasvika time yekuti ndanga ndisaudzwe marose waitonozoiudzwa watosvika after some days wotoziva kuti ukushuta apa. But chairwadza manje kuti taitanga kuudzwa nevanhu vasiri part of NB vaiuya kuzotibatsira basa ndovaitotanga kutokuudza kuti right musi wakati kune movie rakati richanoitwa ini nchange ndiri chakati chafamba so ninga chadai iwe uchazodai togara patobvunza kuti zvinhu zviri kubva kupi ozviramba asi nyazoziva kuti ndochokwadi. But munhu uyo kuti ukamuudza chinhu hadi advice yemunhu handiti ukaudza munhu chinhu inenge yatoo mhosva ukamuonesa kuti ona apa wangu dai wadai yatoo mhosva. Wakutomaakwa handisi kutaura zvinhu zvekunyepa wakutomaakwa yatoo mhosva iyoyo handiti. Saka zvinhu zvokuti haana people at heart handiti haana people at heart. Ukarwara ufanira kuenda kubasa andotsamwa mota ikaita problem atotsamwa. Ndakafunga last time iyo ndaitobva ini hanchagara kuchitungu ndakugara kuLockingville ndaenda nemota yangu ikaita problem ndiri muna masocha ndava ndacommunicata nevandaikommunicata navo iye hadairi phone dzimwe nguva ndakucommunicata ndiri kuuya mota yangu yaita chibreakdown but ndoita sei ndouya ndichingosvika iye achibuda akati hanzi vanhu vanonoka ndakutoenda ndopakabva anoburitsa imwe tine imwe backup channel yedu isusu ndopakabva anotora vanhu pautanga kushuta chinhu chataifanira kushuta chache. Vatagara pasi futi tikati aona ball here yauri kuita vatanzwisisana mbishana hataunzwisisana mbishana tati ball ngatiite sei ngatishande tashanda tikaona problem yacho iramba ichiita sei ichidzoka problem iramba ichidzoka saka ezvinezvi zvamai manje vanhu vatori kuchibasa ipapa vatori kubasa isasi kubasa. Tikatarisa last mai manje futi apa pakaitwa maprojects aitwa isusu maprojects iwo hatipo takazongoiswawo rimwewo saka zvirodza kuti tiri kuraswa. But tiri papo amuonere kuti kunogona kuri wisdom yekutoti achiri mwana mudiki posikada kutarisa pamakatanga naye iye zvino currently I'm sure kuti is 26 NaizaBoom and anonzi Mike handiti is 26 and tikada kutarisa mese most of you guys muritori vahombe kwaari zvakanyanyisa. amuonere kuti wisdom inenge iri kuleka kana kuti yakaleka because muchitanga chinhu ichi kana makatanga zvatova nekuma 9 years kureva kuti akatanga ari muteenager achiri tori mwana mudiki chai haisi wisdom here iri kuleka kune mukomana. Koko kusatonzwisisa because chibaba andipoti kunyepera zvafanini mukandiudza kuti chero mwana mukamuudza kuti weti haitirwa mushoti unoenda umo ndotoilet akaramba achidzokorodza asikanzwisisi mopedzana makutora kana shamu mombotanga muchimuudza mozopedzana matora shamu handiti. Saka ukaona zvinhu zvadai izvozvo kuti munogara pasi taigona kupedza kana 2-4 hours tichitaura chinhu meeting handiti but at the end chataburitsa mumeeting yacho hapana. Sei kuti iwewe toti ndiwe mukuru handiti takakupa tikati iwe ndiwe mukuru sei iwe usingatadzi uchingoona patadzikwa nemumwe ndiwe wega unoona chitanda chiri muziso memumwe ko chako patochitaura unogumbuka kutovenga munhu iyeye handiti. Saka munhu kana uri leader unofanira kuva ne people at heart uri kushanda nevanhu kana iri company inoshanda nevanhu handiti ine madirectors handiti inini timu rangu mashuro richinditi aona zvinhu zvadai ndichienda ndichinosvitsa zvinhu pamwe pacho
but zvinhu zvaipinda neuku zvibuda neuku wofunga kuti pamwe zvinhu zviri kugadzirisika but hapana chiri kubuda chibaba. Kana uri director ka unongotora kuti unofanira kuudzwa chinhu andi uchiteererawo ine zvanenge ndataura, iwe chaunenge wataura ndoteererawo andi toomba chinhu 1 toenda kumberi handiti. Alright, so apa mune mamiriro azvakaita imimi tichitarisa futi kuti it's a registered company sezvamataura NaizaBoom, and also imimi muri direct, hamugone kungokuita kungoti ndakuita because of your position as a director. Ndapi matanho amuri kutora kuzama kuti munge muri munonzwanana na director Mombe Michael? Pari pakunzwanana chaipo ndingakunyepere kuti ndingadzokere kumashure, ndikutofunga ndichitoenda kumberi. Zvekuti director kana kuti dika ndakatoona kunge zvingatoshanda chero zviri pabepa kuti handizoti kusanzwisisa here kana kuti hamene pamwana wakuverenga bepa racho here handizive, but nezvakanyorwa ipapo wega unonyasoona kuti kana iri company mune madirectors munofanira kuita chinhu 1, tofanira kugara pasi tega totaurirana tosvitsa kune vamwe vari kumashure uko. Saka inini angosenda handibodi kunyepera kudzokera kuti tigare pasi inezvi ndikurwadziwa, handibodi kunyepera ndikurwadziwa handiti handikwanisi kuti ndidzokere pasi ndogara pasi tinzwisisane, but inini chandotongoda hangu inini ndichikuti vandipowo mashezi hangu, ndocho chandingatoda. Asi mashezi aya haangouye kuti tanotaurana tiri panotoda kana mutemo ndowakushanda, wezi ndikatora mutemo ndikauisa mumaoko mangu ndosungwa pakutoda kuti tifambire nyaya dzacho kumutemo, inini ndipowo mashezi angu nokuti inini ndaneta chibaba ndikurwadziwa nokuti inezvi mwana wangu kumusha uko anenge achinzi mwana wecelebrity, handiti pamwe pacho ndotadza kubhadhara school fees inini, handiti ndotadza kubhadhara school fees, handiti ndoitwa benzi inini nevanhu vari kugara nemwana, ini handamukadzi ndakaita mwana, handiti ndoita benzi, handiti kuti mwana unzi adoda chakati ndotadza kumutumirana paketi remazepe handikwanisi because inini ndoda kudya, vabereki vangu kumusha vada kudya, vada kubhadhara rent, but asi kuita zvinobuda sei kana ndichipiwa $80 $50 kupera kwemwedzi. Maadverts acho anoita kusarudza, hadiiswe pamaadverts ukataudza kuti takapedzera kudhara tikumirira salary yekupera kwemwedzi, zvikundirwadza singaiti angosiyana ndibodi kunyepera. Mwana wangu ari kumusha hafaniri kudzidza kumusha, ndofanira kunge nditori nayo kunoko achitodzidzawo muzvikoro zvakanaka semwana wecelebrity. Saka ucelebrity hwacho huri papi? Ndofira zita here, nekufira zita rekuti ndiri Jatiwero takagadzira masubscribers asvika pakati, zvizvi masubscribers kana kuti chii, zvina basa izvo, vachandiri kuda ndechekugadzisa upenyu hwavo nokuti ndiri kutopera. Pane nguva yekupisa kwoita nguva yekupera, handiti nguva yatiri kupisa ndiyoyi, ikapera nguva iyoyi ndeichadedzwa nanunzi yakuti tiro basa yakuti daiso basa, handiti ndatopera. Saka ndikurwadziwa wangu seni mwana wangu ari kumusha izvezvi dzingongotadza kumubhadhira school fees. Ndofunga muri kungozvinzwira muri yeZimbabwe. Nyaya yatinayo panapa takagara one of madirectors eNaizaBoom wamunoziva mese, Jatiwero. So what's the way forward from here? Muri kurongei nenyaya yeacting iyi? Nyaya acting chibaba, ndangoti kusiya kuNaizaBoom hazviri kuti handichaacti. Kuacta tinotoacta, hatirambe takashanda naye zvakanakisa chaizvo kumashure uko, zvakangochinja ipapa. Hatirambe akatiita kuti mbiri yangu inini ndiye iyewo futi kuti azivikanwe ndiani, ndini, handiti pasina iye handaivako, pasina inini iye hamene kuti pamwe anga asitomboriko, because ngada kutarisa chibaba makore atagarisa tiri muindastry awanda, nokuti enezvika handisi presentable pane vanhu, ndendine hembe dzekuti ndotonyara dzimwe kutofamba ndakapfeka kunonzi ndiyo celebrity, handiti ndiye celebrity. Une mota, uchifamba nemota zviri nani, unonzi akagara mumota, uchikunokwira mapublic transport wakapfeka zvimwe zviya zvionzi ndiJatiwero. Pamba pacho haisi nyaya yekutiza mafans, but unongochitotiza kuti vasakutori mapicha nezvaunenge wakapfeka, handiti hazvizova nechimiro chakanaka, nokuti vanhu vanofunga kuti tine mari kunzoko. Da kuvaudza mhuri yeZimbabwe nevari kwese kwavari kuti pamba nokufamba uchingonzi ndibodhora, une mari, mune mari, hatina mari. Nokuti izvezvi rendi chainini kutaura chokwadi nditori nechikwereti chaRand Road, handisi kukwanisa kuzvibhalansisa zvinhu zvacho, handiti nokuti nezvi ukafonera munhu kuti ndipo chakadi
amwe acho makozi edawo chatodairikana ukationa untiza unozoti nyaya yemari because ndosvikepi ndichikumbira everyday ndoda mari yechikafu ndoda kudii handimazona saka nyeri nyaya yeacting tozoona kumberi ikoko mberi kwazvo ikoko tosangana nazvo. Aiwa, ndinokutendai nekugara nesu pasi tichionesana tichijekeserana nyaya dziri kungonetsa kuti zvii zviri kunetsa. Ndichitenda kuti mhuri yeZimbabwe vachabatsirana nesu comment section, vamwe vachakubatai kuti vange vari vanobatsirana nemi. So pasocial media handles enyu ndeapi? Facebook, YouTube, Instagram Jatiwero ndeapi? Kuinstagram yakanzi Jatiwero Matemai nokuti kune vanhu vari kuba maaccounts edu mazita edu vachiita accounts, saka inini yakanzi Jatiwero Matemai. Ine nhamba dzangu, ngona isina nhamba haisi yangu. Then ine kamunhu kane mhanza so ka emoji kane mhanza so ndo Instagram account yangu. Ine mafollowers mangani? Should be 15 kuma 15 iko. Then Facebook nepage yangu ronzi Jatiwero Matemai. Ndiripo ndakapfeka t-shirt yakanyorwa Jatiwero mashuro. Ine nhamba dzangu futi. Ine content yangu yomukatozvitarisa. Ine nhamba futi, isina nhamba haisi yangu. Then TikTok, YouTube ndasati ndamboinhingirika zvangu. Then pa WhatsApp ndopamwe patonyanyobatika zvekudaro. Alright, WhatsApp number dzichiti isi 0772 279 433. Alright, zokorodza 0772 279 433. Alright. Kune vane vachida kubata Jatiwero na WhatsApp number ndo dzataisa pa screen. Also let's go and follow him pama social media handles ake ese. Nyaya dzakadai nyaya dzinorwadza, especially kana wamboona vanhu vachiratidza kuti vari kushandisa zvakanaka vachitipawo mitambo inonakidza. So ndo nyaya yatinayo yeNaizaBoom iri kunetsa. Kunetsana kana kusanzwanana kuripo pakati pa director weNaizaBoom pamwe anonzi NaizaBoom na mukoma Jatiwero Embrace Vovo pamwe chete na Ozemwa na Netsai. Aiwa, imi mchitudze kuti munofungewo comment section panyaya idzi. Don't forget to follow us and to share this video nekuri like. From Uncle Saint, ndichida kungoti a big shout out kuna Chibanda Media wakatibatira mushini for now hit. It's much love.